Ndinokuchingamidzai pano pachirongwa papaivapo kare audiobooks patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Muchadura chitsauko 7. Musoro wenyaya: Teregiramu kuGatoma. Baba vaRudo, mungafunge kuti zvimwe ndiri kutamba. Ini handiwanzorota hope dzinonyepa. Ndikangorota chete chinhu ichocho chinobva chaitika. Ava ndaamai Rudo, mubvana waVaMashiri. Vakanga vachitaura nomurume wavo. Murume wavo VaZinyoni vakaramba vanyerere, vakavati ndee ndokutanga kupukuta kumeso kwavo. Vakatora fodya yavo ndokutanga kuputa. Amai vaRudo vakaenderera mberi. Ndarota ndigere pamuri ipapo. Rudo ndokutanga kuchema ari panze pamumvuri. Pandanga ndamusiya achitamba navakoma vake. Pandati ndibude kuti ndione chakanga chamuchemedza, ndabva ndaona amai vaMuchadura vamire pamusuwo vakanditarisa. Chiso chavo changa chisingaratidzi kufara. Ndadoti ndivati mangwanani ndikabva ndatadza. Ndati ndifambe ndipfuure ndokubva ndatadza. Varamba varipo iyo misodzi ichingodeuka. Pandati ndiedze kuvati munochemei ndabva ndapepuka. Murume wavo akazovapindura. Vakafa ndinhasi vaungarote zvino. Chavangagochema chii? Ndizvo zviri kundishamisa. Vakasumuka ndokubva vadana Shamiso akanga ari mumba achibika tii. Baba vave kuda kuenda, tii wagadzira here nhai Shamiso? Hongu amai, mwana akadavira. Ndakamirira vakomana vaenda kundotenga shuka. Kana vauya ukurumidze, chingwa wacheka here? Waisa jamu? Hongu amai ndaisa. Shamiso akabuda muimba yokubikira akabata ndiro yakanga ine chingwa. Amai vake pavakaona mwana wavo ouya vakadzokera mumba makanga muino murume wavo. Zvabva zvandishamisa kwazvo kuti vangauye kwandiri nomutoo wakadaro pamusana pei. Vari kudei? Zvino hazvina kupererapo kwete. Ndambotora chinguva ndichifunga asi pokupedzisira ndarara ndokukotsira ndokurotazve. Zvino vanga vave vatumba vachibva pamba pavo apa vapinda muno vakabata kiti mumaoko vasvikomira necheparutivi penyu apa. Pedyo negonhi kashoma. Iniwo ndanga ndigere pandiri apa ndichiyamwisa Rudo. Ndati ndivamhorese vabva vandikandira kiti pasi ndokufira pamberi pangu kiti yacho. Ndati ndibvunze kuti zvaita seiko ndokubva ndapepuka zvekare. Zvino handimbozivi kuti zvinorevei. VaZinyoni ndivo vaiva mukuwasha chete mumba maVaMashiri. Vainge vachishanda muGatoma. Vaiva nebasa ravo rokugadzira shangu. Iri basa raivapinzira mari zvokuti vaizopinza vamwe varume vaviri kuti vaite basa rokunhanidzira shangu idzi nokufambisa kuvaridzi vadzo. Vangopedza kunwa tii yamangwanani, VaZinyoni vakati bhasikoro ravo kata ndiye hutu vakananga kune imwe nzvimbo iri pedyo neGatoma inonzi Cam and Motor. Panzvimbo apa pana vanhu vakawanda kwazvo vanoshanda mumugodhi. Naizvozvo vanhu vaida kugadzirwa shangu dzavo vainge vakawanda. Amai vaRudo vakasara zvavo pamba navana vachingoruka tunhu twavo. Uyuwo Shamiso akanga achingova chanzvenzve pamba, kuno achibika, ino achiyanika nhumbi. Akazonzwa amai vake vodaidza. Shamiso! Shamiso wee, ndiigirewo mvura mukomichi. Akati auya nayo, Amai vake vakabvunza kuti nhumbi dzaakanga asuka dzakanga dzaoma here. Iye ndokupindura achiti dzakanga dzatooma kare. Akazoudzwa kuti aifanira kutangisa kuchisa pakarepo. Achangoti abude, akanzwa bhasikoro kuti checherere richisvika pamba. Akasimudza maziso ndokubva asanganisa nemurume webhasikoro. Murume uyu akatanga kubata-bata mubhegi rake. Akaburitsa tsamba ndokudaidzira Shamiso akanga angomira akatarisa. Mangwanani mukuwasha, amai vaRudo vakamukwazisa vachiita zvekuzvimononora kwazvo kuti vanyatsomuona munhu iyeyu akanga ashevedza mwana wavo. Mangwanani amai, magona bwanji. Tarara zvedu mukuwasha, mamukawo zvenyu imi. Aa tagona bwino. Kalata yanyu iyi nditeregiramu. Mukoza kuziona tsopano lino. Murume uyu akanga auya achimhanya kwazvo kubva kupositi hofisi. Uku kwaisava kufarira basa chete, asi aifarira kuti aizoona shangu dzake dzakanga dzichigadzirwa naVaZinyoni kuti dzakanga dzapera here. Izvi zvaimunetsa kuti atambe Kirisimasi asina bhutsu dzokufambisa. Shamiso, douya netsamba kuno mwanangu. Vakasimudza musoro ndokukanda juzi ravairuka parutivi. Vakanga zvino vava kuda kuziva kuti teregiramu iyi yakanga yabva kupi namashoko aivemo. Murume wepositi akatanga kubvunza nezveshangu dzake. Ko sapato zanga zakapela ele? Bamba haana kukuuzani kuti kuli ndi mukomana wakupositi ane sapato pano. Shuwa ndalama yawo ichauya ndili nayo. Hapana chavambosiya vatiudza. Zvakanaka ndezvekuti mubvunze murume anoshanda navo ari seri kwemba uko. Akangoti pesengu, Shamiso akanzi azarure tsamba nokuverenga mashoko aivemo. Shamiso akambotarisa zvake kero yepanze. Amai vake vakadzimara voti, Hauzaruri here ukatiudza mashoko? Mwana akazarura, asi kuti azive mushumo wetsamba haana kugona kuuwana. Akaitarisa kwechinguva anyerere kusvikira amai vazomubvunza, Zviri kunzii? Asi haugoni kuverenga kani? Verenga zvakanyorwa urege kusweropenengura tsamba. Pavaingunokupopota kudaro, vakanzwa mweya wenyama yakanga yotsva wobva nekumba yokubikira vakati vadenwa. Chii chatsva pakare? Waisa mvura yakakwana here mupoto? Mhanya unotarisa. Ndipe tsamba kuno, chikurumidza. Mumba mawabva zvino zvino. Unotadzawo kupota uchitarisa poto iri pamoto. Shamiso akaenda chinyararire. Paakati abude mumba akabva asangana nababa vake vakanga vakagukuchira mazishangu ane mhando dzakasiyana-siyana. VaZinyoni vakasvikozviti kwakadaro uko njo ndokugara pasi vopukuta ziya kumeso. Vakakwazisana zvakanaka. Nenguva isipi amai vaRudo vakapira murume wavo nezvetsamba. Kwauya tsamba iyi mwana wenyu atadza kuiverenga mukati kuchikoro uku pane zviri kuitwako mwana ari mustandard tirii vazinyoni vakaicherechedza vakawanawo zvichivatambudza shamiso huya kuno gara apa tiverengere tsamba iyi mwana akazoverenga tsamba yose mashoko aivemo aiva mashomanana Baba vaRudo, Ranganai hakuchina. Baba Mashiri ngavadzoke nokuchimbidza. Fungai Mashiri. Vakamboti zii murume akabata musoro. Amai vaRudo ndovakatanga kuchema. Ranganai chokwadi aenda Ranganai. Zvagobva nekupi? Vadzimai ava vakachema zvinonzwisa tsitsi. Murume akadoedza kuvanyaradza asi vakaramba. Chabaya chiiko mudzimu yafuratira imba yomwana waamanga kumutorera nevanji chizarura ura dindingwe regomana rakadaro kushurei kudaro murume zvakamunetsawo. Ranganai chaiye airwara here? Chokwadi rufu runoshereketa. Haazi aifanira kuti afe. Baba vari kunzi ngavauye nekuchimbidza vari munzira kuuya nosu. Zvino kana dai anga achirwara, baba vangasiye muzukuru achirwara pamusha vofamba zvavo. Baba vaRudo vakanga vachiti zhu kuneta vakatarisa pasi. Zvino chave apa chava chokusimuka nokukurumidza. Tsamba maiona iyi yanyorwa nhasi, zvichireva kuti mwana achiri mumba haasati araswa. Zvino kana tasimuka baba vakasara vosvika isu tabva, zvozoitwa zvokudii? Hatigoni kuenda tichivasiya. Izvi zvakambovanetsa, asi vakazoona kuti vaMashiri vakanga vasimuka pamusha nechitima chomusi weSvondo manheru. Nokudaro vaikarira kuvaona muchitima chaisvika muGatoma masikati. Baba vaRudo vakaenda ndokunovagarira, asi havana kuona munhu pachiteshe. Vakazofunga zvokuti zvimwe vaMashiri vakanga vasara muGweru, vaizosvika manheru. Havana kuzonyanya kupedza nguva, vakatanga kurongedza zvinhu nemari yokushandisa parwendo neimwe yokusiyira vana. Akazoti ava manheru, vakaenda kundokwira chitima. VaZinyoni vakasiya varaira mumwe murume aivashandira kuti azogarire vaMashiri pachiteshe nokuvaudza zvakanga zvaitika kumusha. Ndatenda nekuteerera kwenyu.